vedare tinokuchingamidza izve kare kune chimwe chirongwa pano pazem Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo ma confessions au atinoti ma funny confessions. Regedzai tibva tapinda muma messages edu, achatsoka takakubatirai message edu yekutanga yakamira sekudai. So anzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindi posterawo nyaya yangu, asi kana mava kupostawo nyaya yangu please ndapota vigaiwo chitupa changu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai. So ndakaroorwawo mugore ra 2006, ndakati ndaroorwa mukoma ndokubva ndazoendeswa kumusha ndichinzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunoona hama dzemurume. Saka takasimuka kuno kuHarare mushure mekunge ndabva mukubvisirwa mari ndokubva taenda kumusha. Takaenda tiina vatete then nevamwe vandingi nave murume wangu. Takazoti tasvika kuya, takasvika kumusha kwacho uri husiku, then mangwana acho makuseni ndokubva ndazomuka ini navatete tikabva tatanga kuita mabasa epamusha. Zvadaro vatete vakazoti ivo ndinge ndichizobikira vanhu tii. Apa vanhu vose mukoma vainge vakangoungana mukicheni muya, vanhu vose vainge vakaisa maziso avo pandiri. Apa inini confidence manje, confidence yainge yatova dololo semunhuwo wekuti ndainge ndakangokurirawo kumadheudheu ndisuka vaya vainzi masalad. Confidence chaiyo yekutoziva kuti zvii zvandainge ndichiita panguva yacho iyoyo painge pasitomborina. Mukoma nashi apa chiutsi chainge chirimo mukicheni imomo chainge chakanyanyisa. Worst of all, ndainge ndaisa huni nyoro mumoto, saka chiutsi chia chakabva chazonyanyisa kuwanda rather than kuti chinge chichiva at least normal. Ende munongoziva kuti chiutsi zvachinoita, chiutsi kana chikagara chakuafekta unozogumisidzira wava kuyerera madziwa. Mukoma ndakazongokaruka ndadonedza kadziwa apa vanhu vose vainge vakanditarisa. Saka apo pa moto ndainge ndakagadza bodo rainge riine mvura yeti. Tainge tato mixa mukaka zvekare nemasamba zviya zvekumusha zvekuti zvinhu zvose zvinotogara zvatongo mixirwa pamoto ipapo. Mukoma nashi ndakati ndiri pakati pekukurunga ndakangonzwa kadziwa kakango dona kakangoita zvekumhanya, kakaita zvekuchururuka zvekuti munhu wese akazviona. Iyi mukoma ndakanyara. Apa ndakabva ndangopretenda sekunge painge pasina kana chandainge ndamboona. Then vamwene ndipo pavakabva vazoti iyi murora ungaramba ongokurunga ti uchitomixa madziwa nemadziwa. Aiwa murora rasa zvako mvura iyoyo. Then vamwene vangu vakabva vati iyi murora zvingaita here kuti tingabva tanwa madziwa ako. Vanhu vose vakabva vati bvuu kuseka vatezvara vakatombozama kuti kana hazvina kana basa. Apa vatezvara vaitozamawo kuti ndisanyara. Vatezvara vakabva vati kana kunyange mukarasa ini ndinoinwa. And that is what made it worse, because vamwene vakabva vati tii ngairaswe, then tii ndokubva yazoraswa. Asi vatezvara I think kuti mumwoyo mavo vaifungidzira kuti he was making the situation to be better. Vakabva vazonwa ti iyoyo. Then vamwene vakangoramba vachingoseka vakati munhu ane muroora wake. Sure, munhu ungashingirira kunwa ti ine madziwa. And throughout that time mukoma ndiriko kumusha ndakangonzwa ndichingopindwa nekunyara. Ndaingoti kana ndikafunga nyaya iyi ndobva ndanzwa ndichizvinyarira. Ndo confession yangu iyo mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kadziwa kakati do ndokubva kadonera mubodo umo mainge muine ti. Pakaipa vatezvara vakabva vati ini zvangu ndinonwa, hapana kana problem imboripo. Hey, tell me what you think in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu confession. Kana kuinewo vanokwanisa kundibatsira please ngavandibatsire. Inini confession yangu yakamira sekudai. So ndakagara nditongori nedambudziko iroro rekuti nengo yangu iyo inotongoburitsa mweya. Saka handizivi kuti zvinhu zviri normal here kuti private part yemunhukadzi inge ichiburitsa mweya. Saka nguva zhinji kana ndakagara pane vanhu nengo yangu inongokaruka yaburitsa mweya zvekuti vanhu vanotofungidzira kuti maybe ndinenge ndatoburitsa mweya. But mweya uyu unobuda musikarudzi yangu, mweya wekuti
autombonui automboite sei but zvinhu zvekuti zvinotongondinyadzisa so zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakati ndaenda ku sleep over mukoma ndaenda ku sleep over kuya ndiri mu road ndaitongozvudza kuti iwe ndichiudza sekarudzi yangu kuti nhasi udzikame iwe because most of the times panguva iya yekuti kana ndichiita bonde nemunhurume iyowo inenge ichiti bu ichitoburitsa mweya sekarudzi yangu ende zvinhu izvi andikwanise kana kuzvikontrola takazoti zvino taenda mutava mumachira nemuchinda uyo wandainge ndafambira mukoma nashi akati achingonofira kunoisa sekarudzi yake mandiri sekarudzi yangu ikabva yaburitsa mweya se zvainogara ichingoita iyo akatadza kunzwisisa kuti what was going on saka akafungidzira kuti ndainge ndatoburitsa mweya nekusim 2 izvo mweya uyo wainge uchibuda musikarudzi yangu mukoma nashi ndakaita mabu iwawo throughout the time tichingoita bonde iyewo akangoshingirira unongoziva kuti vanhurume vanongoshingirira vasingadi kukumakisa zvino takazoti taonekana mukoma ndichinosvika kubasa ndakabva ndaona ndablokewa then ndokubva ndazomufonera ndikati what is going on akati I do not want to talk about it ndikabva ndazomunyengerera then akabva azondi unblocker akangondi unblocker ndokubva atanga kuseka akangoisa voice note achiseka zvake ndikabva ndamubvunza kuti ko uri kusekei chii chauri kuseka ndokubva angoti andina kumbogara ndakazviona ini kuti munhu unoita bonde naye iye ari busy zvake achiburitsa mweya shua ungaita usiku hose uchingoburitsa mweya wakaoma but I don't think kuti we can continue sha but ndakazama kumuudza kuti this thing zvakatotanga kubva pandainge ndichitori musikana wechidiki kuti ndakangotanga kungonzwa sound neni pandakatanga kunzwawo mabubu iwawo ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda kuburitsa mweya nekusim 2 but no ndakazofind out kuti sikarudzi yangu ndozvainotongoita but the guy akabva atadza kuunderstand akabva angoisa status yekuti kiki zvake nechi emoji chemunhu ainge akabata musoro the guy ndikabva ndazomubloka because he was making fun of me ndokubva tazongotongorambana zvedu saka this is the thing that I am facing and izivo kana vedare renyu vachikwanisa kundibatsira kuti chii chinokonzeresa kuti sikarudzi yangu inge ichiburitsa mweya like that mweya wacho haunhuwi zvachose but ndinotoita sekunge munhu aburitsa mweya nekusim 2 zvekuti panotoita mutinimira chaiyo ipapo pandinoita mabhubhubhu acho iwayo hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu hanzi ndakati ndabva kusleep over munhu ndokubva aita voice note akangoita voice note achiseka zvake zvakaomba kuseka namo serugare please ngati vabatsiriwo mucomment section hanzi inini sikarudzi yangu inoburitsa mweya inoitiranga sekunge ndiri kutoburitsa mweya but mweya wacho haunhuwi